Zokuti election 2020, forget about that years. Azunzi Zimbabwe ziya. Kunyepa. Nakupa example. Kana wewe vachinokwanisa kunogwinisa imwe party yeimwe nyika kuti ihwine. Vabika chikokiyana chavo. Kokuzoti chikokiyana chavo vakachibikira mumba mavo. MuZimbabwe mumo. Kulen TV. Batike zvechopu. Yeah, zviri sei pana Kulen. Uri muzukuru man. Uri muzukuru. Ndi Mr. D. Unoziva inizvi zvinondinetsa ini. Zvatiziva ndichiti ninika. Vanhu vasandichisa soba chida zvekutaka. Ini Mr. D handidi. Chekutanga ndine urombo nehama dzedu neshamwari nemhuri dzakarasikirwa neupenyu kuburikidza nezveaccident yakaitika kubridge uko St. Mary's uko yegonyeti nekombi. Since gonyeti ranga richienda kupi? Kutaundi. Kombi chibvepi? Kutaundi. Chienda pabridge. Chakanyanya kundirwadza ndechekuti muri kuona hurumende yedu zvechokwadi. Vanhu vakafa vatambura pasi paya vakasikirwa negonyeti. Why? Because zvinhu zveZimbabwe hazvina kurongeka kuti njodzi ikauya tinomira takadini. Izvo mafloods akaitika muZimbabwe. Havatombozivi kuti nyika inochinja anytime kunogona kuita mafloods. Munoyamura sei vanhu? Nyika yaMunangagwa. Basa nderokwira ndege vachinorapa kunze kwenyika. Asi hapashaiwa crane kubva imomo mumaindastry imomo inosvikawo nenguva nefire brigade inozima moto yekuya kana kuzocheka zvoda zviripo zvese izvi. Zitrera riya rakatsikirira kwembirira ringada rakachekwa kukatiwa in time kuti paite space than kumirira crane kuti iuye. Pakada pakada michina yekucheka crane iro pakasikirirwa pakachekwa kudhara paya paya. Vamwe vanhu vangadai vasina kurasikirwa neupenyu vaya. Vanhu vakafa vatambura paya. Nakabuda misodzi. Kungoti vanhu tinotaurisa tisingazive kuti chii chakonzera. Makombi kumanya kudini ndanyatsa kuona video apa ichitaurwa naanzani DJ wanzani DJ Holy 10 ndiani wanzani wekuZimbabwe aitsanangura kuti imi ijuwa hoi yekuti yekutaundi iri yega yekuku iri yega. Hapambosvorwi driver wezitrakiria, hapambosvorwi futi driver wecontract. It was an accident. Whether kumhanya uri kusamhanya, accident yakakonzerwa nemechanical fault yegonyeti. Yakakonzera zvese yakadambuka yacho iwe. Zvakwira kuti motikari kana dzipinda mumugwagwa ngadzive road worth. Kwete muridzi webusiness unobhadhara mari kunana VID kuti ngaripinde muroad mudara tipe mari yakati. Ndo zvinokonzeresa zvinhu zvakadai izvozvi. Handisi kureva kuti kombi yanga iri wrong, gonyeti rari wrong. Mechanical fault yegonyeti ndio yakakonzera bongozoso rese.
driver wegonyeti chii chaanga chaitwa ipapa. Ungakontrora chinhu chisina shaft hasichaiti. Uyo kombi pamakatoona kuti pamberi paipapa patanga ri pabridge akati beta ndimbotidarike pabridge but it was too late. Asi ukuda kwaMwari ndiye anenge akazvironga. Handiti tongoti kuna Mwari ngavachizorora mugare, mhuri dzasara vozvishingisa. Pandona dzimwe nherera dzasara, shirikadzi, chimborume, pakiretika hondo imwe singaiti apa mudzimbo. Asi kuda kwaMwari. Ndini Mr. D. Yoti vafambe rwendo runyoro-nyoro. Rwendo rwedu tese. Umwe noumwe ichasvika nguva yake kana yadini yakwana. Kufa kutiziwe. Amen. Ndakuchipinda muchapter andiri kuda kuti nditaure. Nanzwa omwe ameno vema-intelligence leaked audio. Muchinda unotaura zviripo. Intelligence military ikoko. Ndakambozvitaura izvi. Zimbabwe yedu iyi aitorwi ne-election. Ndini Mr. D. Handisi kuti mapati ngarege kuvepo. Ngavepo kuti vanhu vagare vakangoti ngwarirei, asi mapati. Handi mapati anoenda kuelection. Kana hurumende ichinohwinyisa mamwe mapati ari kunze kwenyika nehutsotsi hwavo, kwokuzoti mavo mumusha. Munonudzwa kuti election ingashanda muZimbabwe. Ndakambotaura kuti muZimbabwe makuda futi dzirimo ndedzekuu, futi dzirimo mhani kudhara muZimbabwe. Ndakudzoka zvekuvafana vangu vaive ame. Zvese zviri kuitika zvikupedza nguva. Yes, mapati ngavaitawo akanaka kuunganidzawo vanhu. Mapati ndekuchema kurwadziwa kwenyika. Nzara rupinda mudzimba dzevanhu, kushakwa kwezvipatara, kushata kwemaroad kudini. Asi mapati iwayo haafi akasunungura nyika. Ndini Mr. D. Zimbabwe inongoda futi dzirimo kudhara umu. Inoda kupinda nzuyo chikunyanya kunesa ipapo chii. Zvava kwanze SADC zozopinde pakupu. Zvino nebasa zviyamani. All right. Kama ida kuti kumirira kuti temu yake yamunango ipere uchairman we SADC. That's fine then. Antu urupera manje. Uchingopera kwa kuchirova futi kwekwe. Enda pana roba rombodeuka. No zvakanakira ku. Rongodeuka kune wewe nharo acho amene koko vanogada ikoko. Asipo very safe. Not election muZimbabwe. Ndokupikira na mbuya wangu nehanda ini. Kunyepa. Ndini Mr. D ndikutaura. Saka vakomana vechisoja. Kana vachiona kuti makomanda acho vakunakirwa nemari sereka, konga vapandukeka. Kokana vakakwanisa kuuraya makomanda mahombe sana Josiah Tongogara. Koyo varipo vanotadza kuurayika sei? Kuti nyika isununguke. Ndiri kutorevesa zvokuti election 2020, forget about that years. Hazviunzi Zimbabwe zviya, kunyepa. Ndakupa example. Kana wewe vachinokwanisa kunohwinisa imwe pati yeimwe nyika kuti ihwine, vabika chikokiyana chavo. Kokuzoti chikokiyana chavo vakachibikira mumba mavo muZimbabwe mumo. Maexample aripo kudhara. Maelection akaitiwa vachingorohwa vana Mnangagwa. Zanu.
asinongoziya wina chamafunga mimi election ichafa yakachinjisa Zimbabwe mimi ndokupikira nambuya wangu neanda ndikutokuudzai ndati ndikutokuudzai iyo yakakambotorwa neelection yeZimbabwe yacho handi futi nyambozvitaura izvi kupu after 4 5 6 months amamira futi epresident yacho kupu futi ndo basa remasoja ndokuchengetedza povhu ikokoko iwo masoja acho handi povhuwo futi havafiwo nenzara nzara iri kubika tese inongonagirawo vana Tagurena naMnangagwa nekuru dzavo vana Garwa idhono ikokoko nyaya ndiri kuidzorera zvekumasoja angu vafana vaya kuti imi forget about election mukaramba muchingofunga zvemaelection imi mafana vechisoja imi magaba ebhifa munoti munoawana gore ripi muchala chomoriyo nederere mumakembi imomo I'm telling you nembatatisi dzakambodzidzo naMnangagwa kana zvanetsa idlai magwiri kana kwashayikwa nyama kutaura ikoko muchadla akabhoirisiwa kwanzi Tagwira uchapa chikafu majeri mara zvigodini majeri ndio nyika manhingi wacho makembi masoja ndio nyika ndio vafa voguta kana uyu nayo kamarika iwe kuti masoja vawapa chikafu chefuri ipa nyika yese furi ko kana chikwanisa kupa mazimota ese anodhura kudaro furi ko chikafu chakatochipa pane mazimota uri kuvatengera ipa nyika yese furi vana chikoro mahara furi iwewe Tagwire handi unayo mari mabhiliyoni Zimbabwe yeseyo baba namai nemwana mhuri yega yega munhu wani anovangwa kupuwa 1 miriyoni yake orarama gopenyu nemwana achiri mudumbu 1 miriyoni pamari dzeZimbabwe ziripo pasina chaenda zvekubasa kungodla miriyoni iyoyo munhu wese weZimbabwe zviro zvozonesa kuti kwanzi hakusina basa chichi vanhu vakungodla mari kwakungodhakwa purani yese yenyika ndopano zvozongonesa bari munhu umwe nomwana kwanisa kupuwa 1 miriyoni muZimbabwe baba namai nevana miriyoni apa ndiri kutaura wafanira kunge chisoja ndiri kudzokazve ini komanda wemweya ndiri kutaurira kuti imwafanaka chiona zvekuita Zimbabwe haifi yakatorwa neelection ndaambotaura handisingangai handifemberi ende handina svikiro acheza acho ndinochiona chambuya nambuya wangu nehanda futi ku haurei ipofu kaku inourere ipofu kamunati ropa repofu redeuke rematizenzi itai zvemademonstration waimuona futi ngaziita basa makembi manu ndopane nyaya yangu ini masoja manganiko kuva vari kudya mari vana chivhaya vanganiko mari inokurira futi ende futi haina basa kuti kwanzi bhiliyoni yaka inongokudubura zvakadaro mari yosara kuvanhu kumacitizen imari yenyika mabhiliyoni ese iwayo yonomirira kunzi kana ndikatengerwa mota nemari yenyika yako iyoyo kuvharwa maziso kudaro nezvinhu zvakapusa kudaro alright Mr. Dean hasi vana zvaku zvakawanda asi kuti so ndikafunga itsaona futi yepabridge inotondibowa mani inotondibowa ndopaona kuti nyika haina kana kumborongeka kana peace haina ukaona manesi aitoenda kubasa otodzika kuti abatsire
koma medical doctor acho enyika aripi? Nduze ngatinzwisisi mani, ngatinzwisisi. Shame. Okay, ini ndiri kutaura kumasoja, ndini Mr. D, komanda wemweya. Ndati migadzira zvefuti zvekupu. Zvakwanzi kupu haisi nyore pakudini. Pane chipu chakaoma pakuridza futi. Mutema kumasure bullet first. Ndouraza kuti munhu atsamwa. Shosho todini zvesho. Ai masoja minga. Musanditisa soba mimi. Ndimo mani muri kukonza imwe problem iyi mimi masoja imi. Asaba murungu kaura futi nenzara yacho. Asi futi munadzo kuita dzekutorarira nemusoro. Asi china iri kutambika muri kuiona. Imi. Okay. Ndakuza imi masoja. Chiita izvo zvinofamba. Ndini Mr. D. Ini zvoti nditi soba ndida zvokudhakwa. I don't want. Election yei kwa election yacho. Kumirira 28 vachingoba. Vachironga zvemapurani avo vachingoronga. 28 yei. 2028 kuita sei? Election igoita sei? Yongora mamuchingorohwa nezvimupama. Makatarisa unga muri kurohwa nezvitukwana. Muchirohwa nevanhu vamakatarisa. Mambama zvibhakera busu. Saka basa re-election yacho ndechi. By free and fair election. Yani inoitiwa. Kupu ndio free and fair game. Nduto kuzaika. Hakuna free and fair game fanika kupu. Anenga ngomamira futi yapinzwa mutema changu mamira futi kupu futi. Boro zvema election zvacho ngazvife. Soja rongo tora nyika rongo chita tora toni modo kuti anatonge mupei mune angomamira futi kupu futi. Yes, vanopedzera vakushika vanhu kuti ndinzi president chigaro chavari kurwira nacho vachapedzera vakuchishika kuramba kuita president weZimbabwe. Ndukuzeke. Ndini Mr. D ndataura. Anyway, ndaregai ndimbo okay. Ndataura zvakakwana. Handii ndizvoka. Ndini Mr. D komanda wemweya. Thank you vana veZimbabwe. Shingai, pandukai, ngatipandukei. Zvokuitwa gukurara tamu yacho yakadarika. Ngatitase matsotsi atakatarisa nawo kuti hazi kutamba nawo anoda futi, nothing else. Vakutoshaina kuita Zimbabwe kapalasi kawo. Ino chiri chikepe chikuru chiri mugungwa chakatakura masitizeni eZimbabwe. Aiwaka. Inda zviramba izvo Mr. D. Thank you.